nilikuwa kama ziwa zenzu ndiye kiti ni achi ibesa zi kuchura ni esta ndiye defended ni nyaya ndiye kutora munda wangu uya nembo dzako nichitupa ni mari yedara. Tá,
Chando mire, ini ndo ya maringeni samba ya kunzi ndakatora munda wa zenzo. Saka mire ya ndiye kuti ina ndina kutora munda wa zenzo. Ina ya ndawe usukunga. Nimakata kwa ugara korini. Dosa mufa uta urakati nzo. Mwota wa ndinda kapa, tanga kapa gara, gore rakati, ndaka kapa kuwa, so. Kutidari itambile kati chemo chenu. Mwai mga kuti nini nda munda duwa munda nuku basira ese. Ndaka kapa piwa 27 uti. Doba nda gara. Maka kuwa nani? Na uwa Shabani. Shabani? Shabani iya maya uye rewe kamdi. Nenga ele. Iya maya ki. Ndiya kwa kwa 2017. Mba nda gara. Mba nda tanda ku jikara miti. Ime ikafa ime ika zuwa. Ndesa zote zuwa nani. Chingu iliza, chingu siya paka daru. Nda peza udaru. Mba nda zukanya zutina. That was 2021 panda kakanya unone zvidhina chiwa taipisa yobva ya gara futi 2022 ndobva ndawaka kitchen ne bedroom ndichokutanga kukwira kudai gara taisira afuye nekutanga kuti maresources anga anoshuma ndanyewa nokubva chienda kuchikoro 2023 Anjadzi yangu ichibende ndano garapo ibeisa gadi takatombuparima asi apana unyazoita zvirimwe nokuti zvai vanhu vaingo saidira mombe pa open pasina kuhadzira nefenzi saka gore rine gora ga uya apachita nzi pamunda pedu saka ndikaka nzi tokonzika vachi ah Imimi handi kuna wai wati tino taure ni ya cheche ya mzizi Awana kuhu wakati enda iwe Nino taure na Saka zaka nikuwa mkaha azuri Kano zaka dhavu Tune nda nishiti si Kwa jiba takara Iyo waka ngote kukura ngonyara Panda zoe enda kuti No machita riku kubai ishi wa gare Panda zoenda kuti ndinoisirwa fence. Kuti ai kudoni ndive pamunda apa zvino ndinetsa kuti ndii. Munhu angaipa kuti upate zvaita nzia. Muri kupega fence mwema kuti ndikati semapegera andakaitwa. Ndipo panofanira kuya fence yangu. Asi kana vati henyu muda kuti pega. Hazvina mhosva. Ini ndakudini. Ndaku ndoisudutsa fence yangu pamudi pamurwuda. Tiva tangopima. Iwo chibva wauya ndakatogara pamba ipapo. Wachibva wanditoniti maswera sei. Taita swera kuti maswera. Hapana zvakambotaura vachibva tenda. Ndiva ndazoona kwauya tsamba iri kubva kwasabu. Tsamba iyi yaitaura kuti ndiri kuwagira murwizi. Saka ndakabva ndashaya kuti zviri kukonekitana vapi zvinhu zvacho. Yadaro ndo pandaka kutanga kuzvota mune ndiye ndiri wakudani nama saka ndauya nhasi ndiyo nyaya iyo mazini kajani ndinofungidzira kuti paita mbuwa iri pakati Shabani wekupa munhu aifanira kunge ari kwapa tsamba kuti munhu wakapa awa aikutora kupa kwati ndawaya tinodzoka kuenda kumbeko kumashure uku munhu awaka semutaro kwaaroita 2017 handizotanga hake kuwaka 2021 kusvika nhasi ino 2024 atowaka misha adii zvese zvaiitwa ende sofa from 2017 paauya kugara kusvika izvozvizvi automatically atopfuura makore anotarisirwa kuti kana adai aibviswa aifanira kunge akabviswa nguva yakati saka Shabani auye kune kurungopedza nguva pasina chikonzero ndikubvunza kuti
waitera kumba kwako kwaunogara noti kumunda akusi kumunda zimaise kunini mumunda mumusha kumusha but kwangu ine muminda because we are talking of 2017 mbeo wangu ari ku South Africa pamunda nepake uyu
akawaka agarapo akudza mhuri kubva 2017 kusvika izvozvizvi taakutosvika more than almost 10 years achiparima nekuti vanhu vazhinji vanhu vakaenda kuna South Africa vanhu vazhinji vaisati daminda taimu yeminda iyoiyo ma2020 vanhu vazhinji vanga vasingadi minda minda ichitorwa vachitaura ivo kuti ndezvemdc muchatorerwa muchatorerwa mdc yakutonga muchatorerwa muchadi vanhu vazhinji taimu iyoyo ndo spirit yakanga ineshi iine vanhu vanhu vasingadi saka vanhu vakuona value yelendi izvozvi pagara umwe munhu wakupachiwa hatingandoti munhu agarapo nekuti mutemo unotaura kuti kana tichimubvisa anofanira kutsvakirwa pekunogara ndava makore aagarapo apfuura 3, 4, 5 years inini handakuenda asinengekuti shabhani asiesaoatiikutaura inzwa muchinda tinokutaura kuti ungarai vakomplena asati awaka but awaka atokudza mhuri ipapo ari panzvimbo ipapo nhasi toenda tondomuputsira musha tomuisa vaisaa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 
Mawaka mamuri musha zvese saka ndikakubhikai pakuitumizi kuti ndofanira kuzvagirai kunokuwakirai musha neyo unozvigona here kuti undowakira musha tovaa unozvigona undowakira musha tapedza pamusha penyu hapana anoya chikubvunzibisai ipapo Thank you.